Boss YALA again and again and again and again and again. Greetings and a warm welcome to a program called One on One with Mr. Palmer. And this program, we take it up close and personal with not just club entertainers, not just music artists, but everything that we do with music. Yama, trust me, Mr. Palmer will be there upon it one on one. And today we are visiting SEH CALAZ, Boss YALA, the Banditi. A minute no more, and I'm say. Getore siri kutamba maspika pandetera uya Ubano beseva rekoteka maspika tawanda uya Somebody say cool. Somebody say cool. Tansi na tangere mafansi gaugere Ulondi pamane mwe mukadaro atiende Tansi na tangere mafansi gaugere Kuchingamidza ine mfaro stera mundonzi Bishop Palmer, Judgment Yard Family. I'm also a dancehall music entertainer. Nasina boti mbojumo mkomana wanda the music industry. Boss YALA, SEH CALAZ. Tusenza stari bwa jamani. Muda ripi sta rinyi ndiripi ramuzenza mazwangu. Mazwangu ndi Boss YALA but nasin noti mudara. Muri bazaya. Ado zvirise mona mai. Tatimbo kujuma akatimbo taura timboonesa na tinazofamba sei yako. Ngwe kuti mbotaura ndiyo ndoita shoma. Tunyosangana magitari vanasa juma napamba. Ofu chinjira right chita zviri live kwete zvima interviews voice tinasiona nachi in person. Aiwa magona chaizvo. Boss YALA unofara endita fara nekuti svikira basayana. Mufano mbono magara tinoita kutongosangana marecords anditi chikafu chibikwa takamirira kuti nyama ikangu tozonyazodya zvetapedza zvatakambira bana. Aiwa chikafu tutochikakupa munozorwa nemudumbu muti makaroiwa. Boss YALA, yes, director Banditi Boss. Mazaya awandisa ini chine confusion nazo kuti zita chera muri windows this year ndepi unoti gore rato pakati kare jamani. Nyozoindoza zita repi yozve kuti movement yakamira sei gore rino. I think yakatopfura stage kuti ndiri indoors because vanhu ndo vakutomhanya naro. Ine Boss YALA yakuita mbiri kudarika masongo angu. Ndakutongofunga kutotsvaga imwe song inonzi Boss YALA. Boss YALA yakuda yangu direct single. Menga wino wawandi. Boss YALA tukai, Boss YALA tukai. Vamwele sika chivadava. Boss YALA, Boss YALA. Oh na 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 na. Alright then. Tibinde kana kapinda nekubunda mawono tipaka wama. What is the meaning of Boss YALA, director to Banditi Boss? Yakona Slimdoggz it's a movie. A movie kuactwa. Saka kuona panipa kunyorwa chi master movie yapera be. Panipa kanzi director. Aizi. Anozi director yakati cut. Aizi. Anokajirana zvinomira zvese. Saka ndengwedze kudzana kuti pasineni napana dance. Okay. Vanogona kuzviramba vanasazvinzwisisa kuti ndini munhu wacho. Ndo pakabva kuti ngatitange kutuka nepapapa. Panotanga kutukwana zvisingaiti. Waiziya. Ndo pakabva kuti ngatitange ichi maalbum anoitwa. Sezvo ngone zvine zvana avachatobuda kana mudzimba. Vari kuteerera album raCALAZ kuti vaone kuti wimbo upawo kuti chii. Waiziya. Wagadzirisa. Saka nchiti director ndini ndo director kuti zvoenda nekupi. Seta pesi yacho. Ndakada kuti ngatimbe zvekosafa vanojoina. Toenda pauri Boss YALA. Boss YALA unoti YALA it means you always live again. Straight. Ndongorama ndiri pamusoro pemvura. Okay. Pamusoro pematsaga. Waiziya. Ndichingotonga ndoskira racho. Aririwe zvakawanda seri. Boss Mari. Boss Mari. Ayo okay. Ukutenda nekuti uonesa kune muchito. Nokuti nguva yekuti yazoonesa pana pasina. Tenchinyebero ndiri ugeto chinza hayo Boss YALA zviro chakati chiarabu chichi but I'm asking you to always live again. But it's a good thing. Album rakabuda and ziyo kuti how is the response so far? Vama fans nyine nevanhu isono fambidzana nawo nokushana nawo kuti vari respond how? Yeah, patakatanga kubudisa album unoziya kune vanhu vanoteerera song. Ndabudisa 17 tracks and kune vamwe vanhu vanotanga vanoraramira paFacebook yekuti ukampa 17 songs anomhanya munoti grrrr achiteerera kubva maposta kuti akadhakwa
waiziya anoteerera masong kuti aende pakuona kunotaura kuti Calaz atadza unzwisa ateerera masong kuti anzwe zvandiri kuimba this time ndakawanda ndine different style waiziya meditations andakarova dzazitori deep zvoti haunganzwe song in 17 minutes uvaona kuti Calaz akakanganisa. Nomoda kubvunza ipapo kuti why is it wakachuza kuya on a different style and pattern compared kune masitera kwawo kuti aratanyazoziya idaya chaiyo sei makada kuenza chinyowani muindustry this time especially nelabel yenyu toziva kuti mabanditi katoziva kuti mabanditi ndiwe fire but takaona pane mixed grill pane maconscious masongs edaya ekuchema ekuremember vamwe vakatisiya vabereki nemamwe epressure ndakanzwa futi aripo sei makaimwa different style this time. Vanhu vakawanda vazvinzwise but ndogara ndichitaura kuti ndino entertainer different set of fans waiziya ndinoimbira vanhu vanopenga waiziya ndinoimbira vanhu vari pakati nepakati pabrain dzavo waiziya ndinoimbira vanhu vanenge ari muofisi ndinoimbira chemberi waiziya so music yangu ikarerekera kuside 1 ka hazvibudi saka kana achigadzira album ka ndomeka sure kuti munhu wese anokwana mapapaki panonakirwa navo waiziya ende ukadota sa even kana parebirth same skill iroro rebirth paikabuda nzi kuimba zvechipostori nditori nemafanzi mapostori endiwa kuti muzi havafanira kuti kuimba zvechipostori kana kuri uchechi kwangu waiziya hakuna music inonzi yechipostori nditori nemafanzi mapostori saka ndofanira kuchiisa kaflavor kechipostori kuti vaite se vanakirwa because kuti vanhu vanoda kuchechika kuti vaite get along nemusic yedu ka panofanira kuita kafeelers kuti chi vanonakirwa navo same song yakaita sa Teacher Sangani. Alright then, ndikatifunga ndinachororotsa misodzi vamwete venjodzi marinda kumbira veteri waite ndiposi mama vangu ndipo vamuna kabodzi ndaizvaibvira mauya singirosi pamwe marwadzi wangu monge tunotsi oh na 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 Teacher Sangana nero para Jesu nekutenda kunaishe Teacher Sangani isong yekuroma ende takangokura chinzwa hakuina munhu asingaizivi waiziya so kana chiita zvinhu izvozvo manje cheda tikafela zikakuka music yedu mupinde kuno vanhu vakuru saka tikana chita album tombosiya zvedu zvatinenge chimboita kuona nananhingirikini chitukana gore rese rakapera wakazodai wakadai ndokudai saka wada ndimbe zvobvabvamba kuti Calaz agona nokutuka chete waiziya okay senge tikatasa album redu rinonzi nguva yangu my time ndingangonzwisa kuti nguva yako yekuita sei apo ndingazonzwisa kuti sei wakapa title name nekuti nguva yangu my time. I think ukada kutasa kubva gore chitanga mangoma anga ndichirova haanogara musha aiziya gore rinori ringori gore rangu kuzvida kana kusazvida kubva gore chitanga ndairova mahit songs pastage handizotaure waiziya ndine masong akaita sana no under 18 dhanzi ratanga here connection I'm free aingorira kubva gore chitanga dhera ndakabudisa album ndodhera ndakazvarwa serious pandakazozvarwa futi musi wa 2 August waiziya saka dhera ndakabudisa ndo musi wandakazvarwa pandazozvarwa futi musi wa 2 August ndosaka ndaiti my time igore rangu rinori kwatasa kubva gore chitanga ndaingodhaya matsaga aidha kumangoma oro live stage ndaidhaya matsaga waiziya saka vanga zvirambi but ivo nechemwoyo andizota Boss YALA vari kupisa agora taingonzwa madis magical reggae just to mention a few pakuna vamwe vakawanda vanenge vachimbodisa ndizoti unozviendela sei mapressures achona nenyaya dzemadisses ukachasa guru parakatanga ndakatanga nechingoma yekuti ndisu toseta malevel ndosaka vamwe vakuwoshipa devil
handiite zvavanoda ndosaka vachindiona kunge rebel BTK ndine ziconnection inini ndine connection waiziya ndine connection yekudhanza ndine makey ekudhanza mapana makaona kuti mangoma ari kunetsa vachimboita zvavo zvekunhingirikini kwavo vaona kuti hazvisikuita kuti vapinde waiziya watozosimbiswa ana wakoma wawerwa kuti vasimbiswa nani achimotuka munhu pamwe munogona kupinda waiziya same as mudhara wa 52 years avo vakatoona kuti ndikatarenda rangu rakupera kanimbochegera nemwana mudiki but still izvinizvi havachakwanisa kuya kudhanza waiziya vangoriisa nebhendi vari kumba vakuya kumashow vanotemwa pakaipa waiziya saka isikiri kuti inini zvinhu izvi ndindakazvitanga haufe vakandikunda mugame yandakatanga inini waiziya zvikiribidi zvacho ndinazvo hopo waiziya bva pakatanga zvinhu izvo zvaingonzi Calaza azokurirwa apera vakangobvira kuti achindapera but ukatoenda mufoni makananga achitoniteerera waiziya kune vanhu vamwe vanowaida kunyatsokunzwisa kuti madisa is it personal kana kuti it's only musical and lyrical kuti pane nyaya dzakatangidza kuti madisa ave kana kuti zvinhu zvangu munhu angofunga kuti ada kutuka Calaza autotuka Calaza but is there anything behind madisa kwandiri it's not personal waiziya it's entertainment and stetiriva kutsvaga mari but kwavari vanenge vachirwadziwa nelife yangu kuti Calaza zvinhu zvake zvikutoita saka kwavari it's personal because munhu andozopedzisira kuimba kana zvemudheri mako kuti wakazoita sei ukaita sei waiziya zvese izvo zvinoichiratidza kuti munhu ari kutogodokana hazitogona kana kurara kumba kwake achiita sei achitokuplanira so kune vamwe it's personal because hazvipere mushe waiziya vamwe vanopedzisira kutoda kana zvefight chero chaizvo but kwatiri it's music waiziya vanenge achingoda kuya paconnection anokwana ndo entertainment tese ndingaramba ichimboti mwari variko ndine nzara ndoda kuzoitawo mari hazvinakidze zvinofanira kuitiwo kanga flavor waiziya kangafanira isiko kanga spice kasimo mudhanzi ndosaka kuona kusting kwakazara waiziya kusting kwakazara because takaita zvinhu zvangasazvaita sei zvamboitwa waiziya zvakapedzisira kuitwa kudhara nadhadi distress but ipapo dhanzi wengaisita ane power saka ndo zvikufungawo nanasekura kuti ndikanetsa neCalaza toita kusting topowa mari totenga imwe chibenz but paipai naJALA was a better competition than these fools waiziya havana vadiki jamani waiziya handitomboclasha navo kuenda nokusting pesekape because havasitombokwanisa kuimba vati mashoti diki watuma kuCity Sports Center hazvibudi waiziya it's a good thing taona nguva yekuti tiziye zvinhu zvichiitika because nguva zhinji vanhu vanenge vachifungidzira vasinganzwa kuti chinyatsoitika concerning upenyu hwaSEH CALAZ but da kutanga nekukorekotedza first nyaya yealbum it's a good thing makaita album renyu but handiziyo vanhu vari kuresponda sei mafans enyu how are they responding kualbum renyu wani patakatanga papaine mixed feelings vamwe vanongoteerera album kuti vamhanyonyora paFacebook oro mamwe majournalist anogona kuteerera kuti amhanyonyora nji mupress waiziya kuita vamwe vanoteerera music kuti amhanye pakona pane boys kuti handarinzwa rari pana zvakaita but hanzi harinakidze but haisi music yese inonakidza akakudzwa ndaimbira kuti unakidzwe ndiani waiziya waiziya imwe music yotinei chimba kuti ndikudzidzisa handisi kukunakidza handisi pakukunakidza everyday waiziya tiri maentertainer but pane pamwe panoida kudzidzisana waiziya so album rariya zvizhinji zvirimo mune zvekudzidzisana vamwe magetoids anozotena kufaita kuti hakuda kunyanya kutidzidzisa waiziya but ukada kutarisa kuti ndoimba music yese kune dzimwe dzatinoimba zvavanoda waiziya ana connection ana hoho hateichimbura sohunhu waiziya koita time yekuti album chinhu chinonzi album ka zvasiyana neimwe music yedu toziva kuti inenge munzvimbo nechi nemafans nemayouths album neichiteerwa navabereki nevanhu vakasiyana siyana so material inenge irimo ka inofanira kuita different inofanira iri mature of which zvinhu zvikaita mature manje ka vamwe vanhu havazvifariri unza zvakubowa kuimba zvekunzwisisiko manyipa matambudziko kudaiti nichasiya reniko kunyika yacho ina pfuma reniko kudana kufalamire takambotamba munyiko ichifunga takangwara kuna chiriko nemakero akawanda tichiita yatinolava kuna chiriko kutsimba taisabatika tochirara kumapawa
kana chiriku kutinde taingo kudetsa kuna chandaka utairo pia topia musia topia chichizvike tatakatsiya kana zvivano tairo vatisina mukano isina kupfeka shamu taiva chembetsa paketo taiva remera vekara vachitata new album and say have you been playing my new songs from the album and kana mamjoro response say mafanzo yeah so far vakunakirwa nemangoma like ndakatanga kumaimba ku birthday kwangu student response get bo even kana paine vane masaisa mazone strive akagona kana mabundles nongoenda pa YouTube ono zvakamira sei then ndakazotanga kuma player out of Harare like Mangura Karo and stuff mageto isainakirwa nemangoma zvokuti zvakutonetsa kuti kuvangani kwaita pamwe rakadhako kuenda unoziva kuti mudhauta kana ati yako kuti maiziya zvakamira so but uzongoti unoziva isusu tiri mafaibobo firapo waiziya uda kunoti zvinoita sei waiziya papo zveginya zvanida kuita waiziya torwa mangoma ona vanhu vari kutonakirwa waiziya so kuma live shows I've been playing like 6-7 pashi mchintroduce manyowani suppose ati kamarwa yese dance notopera and so once about tsanangura about maybe at least 5 songs because my songs wanzo album rezo kasiyana siyana guys pango chiro chipepe una mafans ma post story mageto you want tsanangura about at least 5 songs tata za album nyowani ngona chi got 5 masonga and then I don't put on with 5 then I'm going back 5 album ne 5 masonga namukutaro uri padeni pango ezi it's okay I understand nukuna famishimanya so tsaratange vatangira pa artwork kuona ashaona ati yacho usimoda kuti mutsanangura mutsanangura tikuno zvitarimitei aziya ati yacho shamarika apa kuna designer ndio designer ndakarwa ndega aiwa ngamira mazona kuna magraphic kututoka mwana mabasa futi basa ndokunotsangura first trick inonzi vemunana so like madeza apfuura yaka saka ntaura it's my time norwiranga nchita dance ka magito kuti mamanga kuti kubva munhu pakatanga kuchibosi YALA kuita zvemishonga aiziya kuza marwira kuita dance asiriwo asiri CALAZ watinoziya so ndangoedza kuataura kuti pazvese zvandoita togona kuita ngedu tange tine bad mind but toziva Mwari totungamidza Mwari pabasa redu waiziya masanda hawatishape church waiziya tichitonamata kuti zvinhu zvedu tese zvifambe hatiite zvinhu zvelaki vari kungobvunzana kuti upenyu hwake uise sei zvangu chidaiso zvavo zvakaoma so zvangu zvinodaiso nekuda kwemunyenge umwari vemunana ndivo vandinonamata umwari vemunana ndivo vandinonamata ameni ameni haleluya ameni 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 haleluya ameni check mufaro wandinawo ndi Jesu aita ndidaro ukatarisa zvese zvandinazvo kuti Mwari ndosaka ndichigara ndichiverenga bhaibheri ndisingashaike misika dzekufuga machinamata toisa Mwari pamberi then pane track inonzi Nhamo yeroja seiwe nasure roja totorelaxa kusapana Nhamo yeroja aiziya zvinhu zvikurarama kunavanhu vakawanda nange isusu titori maroja munyika medu aiziya totobhadhara kuti tigare patakagara panapa aiziya nange hanina anitoroja aiziya nange muridzi panapa ndogara ndingachirojawo kune mumwe munhu andobhadharawo something saka hapana siri roja aiziya so ndangochita kuimbanya yekuti life inoraramwa nemaroja zvamwe zvinhu zvavanoitana nemalindroad avo unomaziva malindroad kana akuda gauro ravo aiziya ukazona changu ichisaiza aiziya unenge uchikutonga mwana mudiki anoda anoikwanisa mbuwaruva anovaruva vana vakutamba ubobaya zvako murova nechibhakera umbe wainijairira uchiri papa zvipere musha aiwa zvipere Nhamo yeroja Nhamo yeroja ndaifunga kuti ndineneka ndakazokona zvisi zvega amaika nhamo yeroja
ndamoerocha ndaifunga kuti ndinendeka ndakazobona mazvisizvega onanana toenda parinonzi maya ya pane tunyaya tinenge chimufamba mafezi kuti zimudhanzo yazopera munochakapera ndimambo itange waiziya nepane chimwe mboti dhanza ripere because kune conquering kune maninja kune mawindi kune mabanditi kune maarab vanenge vafanei plus madj ana Slimdoggz ava hapana kwese zviri correct waiziya kumavhidhiyo kuredhiyo ikoko kwacho kumangoma stage ko vanoti vanotibudisa mugame wacho ndaonani era vambomira ava ndo vapi manja ivavo ka ava Urban Groove nenzi nesungura time yavo vakapfurazve kara mutorada havachakwanisa kufushira simudhanziri vesungura vanoimbo vachiimba ikoko zvigumira ikoko baikuzoda kuzoti vachavharisa simudhanzo music vachitora mafanzani pakaipa taenda kupi pakaipa pane song yana ndafunga inonzi tinzweyo kadota sanituma sineri uchiitika mazuva ano vanhu vamwe vari kubhosha vanhu aiziya isusu tina vabereki vedu isusu mageto esu hatibhilivhe zvekumhanya waiziya tina vabereki vedu anenge vachibhilivhiswa navanhu vemachechi homes everyday ani kuenda kuchechi kwakadai so 3 years 4 years hapana chapera hapana chabuda waiziya ivo asi unoona everyday anenge vachikunobvisa mari aita sei life haisi kufamba waiziya vabva kuchechi ikoko voenda kumwe vanenge vachiteera kune minanaka ana mhomu zetu ndo vanonzobhilivha mafesi ukashoma waiziya so ini zvine chindinetsawo semunhu akurira mugero kuti mwari anatsori kuchechi ipi kuroma here waiziya kwamagaya here ari kwamakandiwo here waiziya mwari ari kumethodist here waiziya ndo nyaya dzacho idzodzo waiziya kuti tikutsvaga kuti mwari ari kupi semageto widzi kana paine ani kukwanisa kundipindira umbunzi vanonzwa kuti tiwana mwari kupi umwari vemunana tivo vandinonamata umwari vemunana tivo vandinonamata ameni ameni haleluya ameni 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 haleluya ameni because ticharizopedza tangoti patinenge tichiimba kapastage pepe ndo pane chotese pane chinamata kana kutoita chechi yedu yemarasta because yemageto youths waiziya mabanditi ministry waiziya kunamata hapana chakaipa mshoti saka tichioganaiza kuti kuona zvinhu zvemangoma zvikatanga kuita sei kunetsa ngutango chechi yangu waiziya chibajiromofering panongorohwa wed 2 minutes but pangopesa kuti ichingoimba chitamba unodzokera kutini aiziya panoba chimbwa dzegospel chete ndokunoita mari mamurongozvinzwiro ndisei CALAZ bandit ministries inoona ngomuka pamberi apa bandakaita seimwe nyaya so kuri kugeto ka vanhu vari kuti mazuva ananzwa soft nyaya yekuti hausi kunyatsorowa madhisa kwada kuzonyatsorowa chaiyo chaiyo handiziva kuti ungaresponda uchiti chipa kuona zvinoitika kana uchiri mukomana nokochinenge nehondi yakaipa pambangoti tanga tichine nzara aiziya tine nzara yekupinda mumarekodzi aiziya handife ndakaimba maimbiro andaita 6 years ago namwe ndikanyebezera kupenga aiziya ati yanga ndinayo ipapo ndeingova idzodzo zvandikuita nguva dzinodzika ndizvo chibosi yala aiziya handingaita kunge smash waiziya handingaita kunge smash zvinhu zvinochinja netime vanongoda ndiramba ichiimba zvekudhisa vanhu kuda ndisa nani havasi kugona ka asi kana paine mumwe waiziya ngauye tikasadaro hazvinakidzezvo waiziya inga yekuti kukura kwandinge ndichiita ende mafanzi yangu audience yemafanzi yangu iri kukura so neichitira kudaita sei kuentertain vanhu vese kuti vanhu vakwani waiziya saka ndikwanisa kuzoramba chiconcentrate nekuimba kuti hatipisiki everyday waiziya tiri vanhu tiri vakwashe vamwe vanhu tiri vane vamwe vanhu vanopangoti
pani vachimodo chimwe njojo kanoti sekuru inzwai waiziya madhara ombunzwawo waiziya saka iart it's a good thing but takazitaza neangle mostly vanhu vasinganzwisi paunenge uri singabva antopinda mudeni takatandira zviri vamwana vazonzwisa manje kuti lifestyle inenge ichita ichisiyana bcause tikazvitarisa tikatarisa magic unarefire like vakadhisa chaizvo chaizvo and iwo kuresponda kwako chako chako it wasn't that tangati kupinda chako unonyazopinda zvazvakatarisirwa navanhu obo bcause vamwe kuti hanzi wawiki hanzi mudhara kalazima awiki hamusisina chiginyanya kuti arai ameno inyasa chokwadi kana kuti pane zvamuri kuita kana kuti mune timing yamakamira kuti otanga kuzopindura musi wakati konochi pahondo dzese pane mukuru waiti even apane vava vanenge vachinidhisa vanoti Calaz apera kamani iwo ungandonorwa nemunhu ari kumakuwa here munhu akafa aiziya uchangorwa guwa rake chanjeriri haugonewo wakapera zvakafanira kuenda pagore munhu uchangoti wakafa waiziya apa munhu anenge akafa waiziya ko kana ndakafa kanga vandisiye kana ndiri wiki waiziya the fact that waniwazodena inini ka kuratidza ndini munhu wacho benzi rikachikurambama waiziya iwo wafanira kuita se kutanga kuromba waiziya ngurwa kana wanchibhakira chichirofanira kudonha pasi waiziya zvavaida kuti ndiite nezvekuti evidence ramenchitukana waiziya but munhu anongopiwa wanchibhakira chete kuzokavapa zvakawanda anosaiza afanira kuti mufana akakurwambama uchangorwa newambama anokujairira anozonzwa simba rako waiziya nokuti akawani chete unonatsotsamira panouraya waiziya ongora wani chete saka nyaya dzekuti Calaz awina kana kuti hanzi ari wiki kune vanhu vakabvira kudhara kubva nichatanga kupinda anenge vasinganakirwa naCalaz vane mamixed feelings waiziya kune timu yevanhu vaiva yava waiziya vekuti vakaona kuti kune munhu ari kukombita naCalaz vanotanga kumusapota waiziya because iye vanenge vaziva kuti wava hasi kuimba ka waiziya anenge asina zvekuimba saka vanenge vasingati kuti uyo anzi anokundwa saka anyone anouya ari against Calaz vanomusapota makada kuti asalondwe vanomusapota nange zvikanzi kune artist anonzi Jimalo waiziya ari against Calaz anonzi Jimalo anogona waiziya kukauya Takunda anonzi Takunda anogona but at the end of the day Calaz anongoramba ari pamusoro kune vanhu ka ende vanhu vakawanda waiziya vakandizama vakaita sei maposta ava Facebook nengonzi agona apera aita sei but ndovashayisa mufaro kubva tichatanga kusvikana nhasi angonzi Calaz agoni saka kuona kuna mwana kuti ndotoziva kuti nangu ndikaita zvakaita seika handivanakidze waiziya but ndine vanhu vangu ende feedback yandinenge ndichipiwa navanhu vangu ndoyandoita sei yandotambira kune zvimwe zvokuti ndotoziva kuti ndikaudzwa chinhu nauyu kauyu ndotoziva kuti ichi kaicho zvofanira kupinda rita sei zvichibuda saka patakazvitarisa album tabudisa ndirika album tozoti bosa kwaita album vamweyo ndakati macompetitors akweyo abasati wabudisa maalbum awo handizivi kuti nekupa negora album tabudisa pane tingakwanisa kutarisira zvimwe zvinhu iri pamberi apa uyezve hamusi kwakuti paibusa maalbum evamwe kuti zvinogona kuzoaffecta album renyu here ukada kutarisa ndosaka ndambokudza kuti ndonzi director aiziya kana ndini director ndikasatobuditsa havabuditsi waiziya vanenge vakatomira kuti ada kuona kuti Calaz anoita sei waiziya but inini handite music kuti ndiwin award or handite music because da kunzwa kuti ndingaimboti chii waiziya indoita music for the love of music waiziya ipapa ndikutobuditsa mamwe masongo nditori nemasingles anokubuditsa waiziya handite music kuti anida unotamira chi kana September kwaiziya ndokune maawards ndokuwina maawards waiziya kana kuti nini ndakuzodaiso aiwa music ka ndine mafans angu waiziya ndikatotanga kusaimba ka kuti ndichazobudisa album ka tine Facebook ndine WhatsApp yandotaura nemafans angu vanotaura kuti mudhara tiri kuda masongo akadaiso mudhara chibuditsa album mudhara chidaiso so ndikada kumirira kuti gore rinoti ndozobuditsa album naNovember hazvinakidze nechidisappointa vanoenda sei vamwe hatingavablame kuti vanenge vachinonoka kukura waiziya vanenge vachiziva kuti susu taharawa tikamhanzisana navafana soka hazviite sei
saka whoever achabuditsa anenge achito art yake nango vakabuditsa namusi wa 29 December hafa akaita saCalaz and hakuna mumwe munhu anoita saCalaz vangatoba zvandaimba sezvavanosimboita wozvipindurudza woimba neweya obva kuti oskid waenda Calaz kuya handiko wakaipa takunoshanda noskid uyatite zvakadai so waiziya vanenge vachishanda Calaz waiziya skill racho saka studies because mostly I'm always kumashows ekugeta and shy kunendiripo and ndakaona hangu chinowana mastage zvasiyana nemarero stage kudhara mazuva ano stage vari kuruvaka tingati yaimprova yasiyana nemarero kudhara handizoti secret yako ndechi sei mazuva ano zvachinja pastage apa Jackson makaribaya kuti munyazoita zvamuri kuita pastage mazuva ano ndo mwari munani ungachimbokodza vaya aziya plus with time ka unoita confidence aziya and unoita uchiziya aziya and inini chinja ndakanyona energy inoniri mucrowd if people are responding to songs wega unoona zvinhu vachi zvomotivata waiziya saka zvinotosiyana nekufamba kwetime nekukura waiziya zvototi by next year unobva kuti akoCalaz ezvinezvo wakugona stage gake zvawaita last year because last year yacho ndaitozvitei ndakaipa waiziya but unotoona munhu achikuti this year aine zvawakugona ndarikachi saka kukura manje waiziya wine inenge ichimature but what keeps you going senge vakuimba so it's not easy senge ma critics but mbura mungwa ni gerenyero secret nyiri papi kuti mura muchungeta zvamarita zvamusingatasa mashure kana madisa unotombozvifunga zvitombo affecta zvinonetsa kuti kumunhu sei ungoziva unoda kuziva kuti your secret chaichayo nozaino tombozvifunga kuti dai munhu wese anonyora zita rangu kuti SECALAZ paFacebook achindipa $, andine mari yakaipa maizi kadai H-Metro ichindibhadhara kundibudisa vanoita ane mari isingaiti aiziya because wana chinoita kuti ndisapere vanhu anochiSECALAZ pamuromo inini manje I don't mind kuti we are talking the good thing or the bad thing about me waiziya ndisaka ndamboti havana bad publicity waiziya chinoita kuti vandirambe ndichisurvive kunditaura kwavanoita waiziya kutoti Calaz apera wakutondiziya waiziya college yako iri mudhini mako yakutoziva kuti kuna Calaz waiziya saka ndo zvinhu zvinoita nditese ndirambe ndisurvive ukaona vanhu vakuti vakusatotaura nezvangu uziva kuti ndapera manje kwete kutoti Calaz apera aiwa zvibude saka inini chinoita ndinotivheta mahaters angu waiziya saka ndoda kuti awande manje waiziya wozikuona vavengi vakaita ushoma ka no relax waiziya saka mavengi out there uyai makawanda ndokuti ndibudirire waiziya because mukasandicriticize kuti Calaz akadai soka ndofane nzara waiziya sikiracho saka chipindori mane mari kupfura munhu nekuti munhu vanozochinja unhu nyangwe vakatsa vandivarire nyangwe vakatsika vandide asvinonditadzisa kufema augondiwana ndichichema ndakaboda mundomo mumama ndiri wani endamukuva ndichapinda ndiri wani mari kutenga vachatonga ndiri wani saka kapana zvamunga ndikudze saka mahekawo mawadzika ndozvinhu zvacho eze vanatokutaura awanda ka eze pane mwana ndenge ndisa kwamhomes anoziva kwamhomes ndokune mablessings handichaziva ndechii itozopedzisa kutaura nezvake ise pasaidi but chengetei kune nyaya dzayo iyi ndeya 2015 best social message eze ngetisomibweyo ndichaziva 2015 ndakambochiva esquatinova handichaziva ndeyangu chete iyi yanga iri best conscious song iyi ndeyamai waiziva iyi ndiyo samurove ndazofunga social message hapana disi kapa Calaz anopa madhisi best video ndinochema idhisi here best vocalist idhisi here
imwe kwaMhomes ni 6 waizi kwaMhomes ndonogara zvinhu zvacho best club hit song at PCK waizi and this is my message kuma dance artist yese hapana munhu anoimba song inofara at PCK kusvika mafa waizi kana ine nharo ngaandudze song yacho ndeipi waizi dzokera munotsokurudza kuimba kuti muzoimba song yandokutaura. Okay. Chando tukuzviona besides maawards aya mamwe achievements amangati amakwanisa kuachieve apo kutanga kuimba kusvikira zvinezvi tingati ndiyapingotizotiuzivawo zvedu tinasiri up close and personal neyo asiri padini tinyazoonesana nekubudana pachini maachievements ndakaenda kuaustralia katoo. Australia maizonzwisa not Namibia waizi Australia andina kushedzwa nzi pane hama yako iri kuku saka inobhadhara tiketi ndakaenda kubasa waizi ende ndakaenda 2 times akusi kujuma waizi kuUK ndakaenda 5 times 5 times asi zvokunzi promoter wako kana kuti munhu anoshanda naye anenge ane tumaru kuti chingoisa artist wangu waizi ndo zvakuitwa chingoisa artist wangu waizi angoda so ndongomupushawo waizi ndakaenda 5 times ende ndichidya mari yawo singaiti waizi ende chirwa mapounds waizi South Africa nditauri waizi but besides ndasuwa mafans angu kuSouth Africa ndamasuwa ende zvipane pangosvitsa gori. Well, besides kuita mashows nekufly kwenda out zvinhu zvatingati zvamakakwanisa kuita nekuimba kwenyu zvi ukona patofamba pepe sezvandataura kuti tisingaende kunonzi zvekuvhunduka kuti chimbouya kuUK kubva unopiwa $3 waizi tichitoinvest waiziya ukatota senezvi tine maproperties waiziya kana chitiineka sezvanombotaura kuti handisiri ndega waiziya ndine vanhu vari behind nangu zvinhu kana zviri musitama angu ati I have people vari behind nini waiziya mota hatitauri waiziya mainjini anenge akuti atone dust nekusafamba inini semutyairi wemota ndasiva kuti kandishaya mhosva ini kubatwa paevery corner ichitorerwa makiya mota ende ndiri kudoredza matora apa munyika zvakaoma ishoma iyoyo vanotora ndodene kusemakombi nematekisi pamushekasheka tinenge tichida kusvika nekukasika murungu mari yakanenge tine business renyama waiziya anoinvesta mabucha ari kwakasiyana siyana kariba masvingo mangwari waiziya ndiri kuvakisa imba yangu panonzwa pawaterfalls apa waiziya manje inenge yapera pamuchozoya kupati 2 tita kutora padheni pangu chaipo waiziya ende tine matable ananasiya soko kupedza nhamo waiziya unongoitaita kuti zvitezi zvifambe waiziya mufanira kutipsira mvura retakshop achararama nemari mangoma waiziya taura kuti tichi supermarket mai manje waiziya hazviitike in one day waiziya business mbichana waiziya zvokuti nangoti kazi nhasi atinoita show achirara nenzara plus transport business waiziya transport business mukutaura kuti chiko chamani izvo zvikati zvimakombi izvo nemaezeri chama zvitaurwe nuroyiwa nezvimageto ese zvimwe zvinezvirwadziwa kune mafanzi anga kuita zvimageto youths waiziya unoziva zvimweni zvimageto youths waiziya zvekuti ukapfuura chinoti haugonewo tseke waiziya ndo zvimweni zvimageto youths izvo waiziya anyway narero kana big up lane macheron waiziya fat bandit kondo vanhu vacho besides waiziya inini personally music yakandichinja life yangu waiziya alright then ndiri munhu wakakura ndine shungu mari ndinochuva kugara ndina kundu umunhu weseka nezvaanoda asi mari vanosiva nguva yavanopa zvandinoda ndikanyora ndinozadza bhuku ndiri kutsvaga raramo nezidzo tsvuku vana vangu vane zvavanoda asi ukavakaenda ndichakuendawo zvavanoita ndichazviitawo pavakasvika ndichapasvikawo umwari vangu wachanitswawo kurira mahosteri ukwaiziya
tichigara mu1 room waiziya namoms chichichi but ine zvokatarisa waiziya ndakutokwanisa kuda sei kugara imba yakadaiso handisi kukuradza zvinhu waiziya but unongoziva kuti chingofunga mangoma ndoroti anoafota imba yakaita sei waiziya ndakukwanisa kuchengeta kuti family yakasiyiwa behind namoms and stuff waiziya kana ganda rakuchinja kuona matsagesa nyumba yakublecha nachazobvunza nyaya yekublecha iyo kana vanga inoziva kuti chimanje pane zvimwe zvinhu zvokuti handikwanisi kuita sei zvafanira kuti zvanzi magaya arepa waiziya nangwe pakazobuda information kuti magaya anakurepa ka zvakatokanganisa image yake hakwanisi kufamba achinoexplainira nesu kuti handida kurepa waiziya zvafanira kuti chimwe benzi rikangofuma chakala zakublecha waiziya mageto ese anongangoti haanoblecha uye haanta sei waiziya but ndo mabasa emari waiziya ndo zvinoita mari inochinja life yako inochinja ganda waiziya ukaona life isida kuchinja ganda ka tangidza waiziya ndo skill racho plus ukaona chitoti unokwanisa kuchengeta mari yako ka wotozoti pachristmas wakuti ukwanisa unodonita zvinhu mabhanditi ka maachievement wayo waiziya asi mablessings mabhanditi apamagara chama kujeri cheko tatiri mabhanditi mafanzi mabhanditi mabhanditi ekujeri but kuona zvakanoboma chaimo zvakanaka zvitaurwe manje waiziya serious iri chama anaporongi vantonga zinenge usingazvioni waiziya chingoita chakaipa oni chinozara kwese waiziya but ukanzi waita good music kana chakanaka ka havanakirwi waiziya hazvitaurwi kana newspaper charoronyarara waiziya asi zvikanzi Calaz aita so aita zvakaipa front page but ndikabudisa Obama undise pa front page waiziya uona skill racho iskill rechingurube vanonga vachiita waiziya vanofanira kumboti pandaitwa zvakaipa ka kwete pandaita zvakaipa ndikakuridze zvakaipa ndikaitawo chakanaka waiziya zvikanzi YALA aita accident first page waiziya YALA abudisa hit song unoiswa kupage rechi 13 waiziya saka zvakaipa ndo zvamunoda waiziya chimbotiseuka pa first page apa kana achaita zvakanaka waiziya tikaenda mabhanditi asi zvikanzi unoti mubhanditi usitamboenda ujeri waiziya ukaenda ujeri hauiswi kana panii waiziya vanoda kutaura zvakaipa waiziya handisi kungonanga kuti anzi vanhu newspaper chete in general people vanhu ndo zvavari pafacebook pawhatsapp waiziya zvikanzi munhu akudisa songo yakadii inonakidza aimbotenderera pawhatsapp than makuhwa waiziya ndo zvinoitika izvozvo and nechimwe chinhu futi waiziya mapromota ekuuk akuraya dance waiziya chirudzii futi manje munhu angawana tumari twakakuita mashonga avangobatana vamboitawo kana one show waiziya vamboitawo mashow ekuti vatiremekeze manje every week show munhu wese akuzvita promota kuuk hazvichanakidza ende kuenda kwedu kune kusina value ende kuuk ngakuendewo munhu anenge ashanda mani waiziya inofanira kutiwo award yemunhu kuti munhu ashanda manje zvinezvi waiziya nangotsikidza ngomukadheni kwakatonzi akuenda uk kunoimba waiziya unofanira kurespect basa redu tete akazvishandira izvi zvekuchanda izvi waiziya I'm sure vari kuzvinzwa and I'm sure they will mapromota same as South Africa waiziya chimbobatanayo mumboitawo chimwe chinhu one chekuti mucreate ruvengo rwakanyanya ezvinezvi mapromota ukaenda kushow mwana ngati usataure nauyu usaendi kwakati usadai so hazvichanakidza waiziya tiri vanhu kuzimbabwe chese waiziya chimboitawo chinhu one tinakiro nzi kuuk kunoitwa 2 mashow pagore waiziya anenge aine vanhu vesungura veurban grooves vezimdanzo zvonakidza kureva kuti pagore kunoitwa 25 shows every week every month waiziya vamwe vachapera nazvo nyura mari chezanhu hatizina basa nhasi takatandarira ngoma Calaz timbooneswa zvinoitika kweza mwe hatisati amenda uchando kaizvo aiwa muchaenda hamazaoniri anditi kuzaona rongodedzwa ine zvikona chakutobowa vakashanda vacho havatoendi serious waiziya kwamwenda vamwe vanhu vari kuenda vacho havasiri waiziya hausi kurwadziwa waiziya vamwe vari kunoti akurwadza kuti vamwe vakuendi ndikakese kandikaenda nendorwadziwa remunhu because handirwadziwika kuti Slimdoggz aenda asi kuendera inini ari kuenda chinzvimbo chake waiziya but kungoti iri nyaya yemaartist panika
panika curiosity kavakuuraya kemafans kuti izvi mafans achauya kumangoma sezvaaita vaiziva tikuenda kumashows izvi nezvi10 out aichaita sezvaaita kudhara vaiziva zvakutosiyana because vanhu vanenge vakutijaira manje uyu isati zvoramba tichida gauro vaiziva but ivo manje vanopanoplana zvakuti pagourouka panoitwa mashows kana akadaiso izvi nezvavachaita for music vakuita zvekuradzana kuti hai ndokwanisa kunzi artist vaiziva ufichi vanenge vachiuraya chi vakuuraya ngoma redu vaiziva. Alright, takatarisa brand rakwe tikasa brand yemabhanditi tingati what makes it strong, what happens behind the scenes kuti ship yenyu irambe yakanyatsobalance. Pane secret ripi here kuti unoita kuti zvenyu zvirambe zvingori steady sezvazviri izvozvo? Sezvandinowanzombotaura iziva toshanda nesimba mudara iziva vamwe vanogona kuti akalazi hakuna manu zvati song yaimba hit song aiziva unogona kusaimba gore reso uchichengeta kana 50 masong uchinga kuti anonakidza but asinganakidzi but kuti uzowana hit song unenge washanda ende hit song inosarudzwa namafans aiziva saka isusu kuona patoshanda achibudisa kana 30 masonga azvori tiri mabalance kana tiri magayi aiziva tichitsvage kurarama aiziva plus behind the scenes kune vamwe vanhu aiziva kuna ana King George publicist chitopota aiziva kuna ana Tai International aiziva kuna na Lorenza aiziva vanenge vachirara chiita mainterview aiziva kuna na Sundao vakawanda aiziva so pane brain dzikuseri kwaCALAZ aiziva inini ndine image aiziva but ndinoona vanondinzwa kuti ndarapa makufarisa aiziva ndarapa makupfurikidza aiziva above vanhu vese ivavo ka aiziva ndokuchimwe chinhu chakakoshera mukadzi anonzwa kuti ndara yama kuti CALAZ isiri aiziva ndokumwe kukosha kwekuroora aiziva ndodzavafanira ana tips asati aroora aiziva vanenge vane ndomba in time ka aiziva nasakafunga kuimba kuti zongororo ndiye patipambambotonozonzwa neemelas kuti jamani aiziva izvi hazvichabuda aiziva kwetu vapana ndoshanda navo aiziva majuveniles aiziva ivo tips stameta spata aiziva nevakawanda nemadj angu aiziva timu racho rakawanda aiziva handingambovapedza vanditechoda interview yavo chete ndisingakanwa negina shamara musikuziva CALAZ has CALAZ but CALAZ ane vamwe vanhu ainawo vanoshanda navo vanenge vachinyatsoti zvinhu zvibodo zviri bo. Yeah, like I said, kuti, I have my wife and my friends behind me. Right here. Because we are my fans, man, you know, do so far as I see. Yes. Tiri panyaya ngabvunza kuti une shamwari dzaunofambidzana nadzo iri une mafesi ere pakura kwamangoma kuti hai kuti chasa vanoimba une shamwari kuti ndiyo shamwari yangu kuna vanoimba vasimdanza artist unoiona kuti ndiye shata wangu ere kana kuti ukona chinonetsa kumangoma ndandimbori neshamwari kutara aiziya but hachazi shamwari yangu aiziya ndianiwe alright hachazi shamwari yangu atsana wangu aiziya ndisocious but vamwe vese ava nditambe navo aiziya utorukama chaivo utorukama but vamwe vese maartist ava nditambe navo aiziya kunyangirana aiziya pane mwesikiri kuti munhu anenge aine zvaari kuda kwauri aiziya kune mushamwari wekuti munowirirana ndina then anenge aine chinhu chaari kuda kwauri aiziya yekuti munogona kuwirirana zvakadai so but mangwana anofuma kuimba futi koita mumwe kuti mune muchiwirirana mangwana anofuma kunyenga wifi yako aiziya ndoshamwari dzakazara kuzimudhanzo kwedu aiziya saka mabhandita handina shamwari boys aiziya handina shamwari inoimba aiziya hapana kana wanda ndakazvimirira ndega. It's a good thing as you up close and personal na SEH CALAZ tuchitandaza takamira chikafu tuchibve but right now pane takanzwa makuwa kuti anzi you want to start your own studio and so zvichatika rini izvi uye zvinhu zvechokwadi ya studio toda kuvhura but kuona mastudio mazuvaano unogona kuzovhura studio wotozouraya basa rako aiziya studio inoita kuti urelax aiziya plus unenge wakufunga kuti waproducer aiziya kana wakufunga kuti because ndikunoita studio ka aiziya
ndonata kwana producer wangu anonzi Lawrence waiziya ndakuzvigaira ndichada kuenda kuna no skid kana kuna levels kana pitike ndakuzi waiziya zvinouraya basa waiziya but ndo zvinhu zvinokuita kuti ndisaite chi waiziya but mazuva ano mastudio akugadzirwa aya waiziya mastudio emadhora ari kungoitwa nemagetways waiziya zvokuti nangwana ndikwanisa kuzviita but ite chitongoona kuti skill racho waiziya hapana zvarachakuita sei rakutibatsira rinouraya basa but zviri muurongwa tikanatsowana munhu ati kutsvaga chaiye waiziya tikanatsowana producer chaiye zvobuda waiziya andini takatarisa tombofutaurawo nyaya yemavideos mutorawo nyaya dzemavideos handizivi kuti album apa tingatarisa mavideos here kana kuti kana mamwe masongs nyakudhara muchasotawo mavideos here kana kuti ya ndani time muchireceiva mamessage kuti boss yala muchiregerera and mafans angu sorry nekunonoka kupa izvonhu zvenyu but ndakapfuura level rokuti tongonzi takunoita video magetwetsi emumashure totango yesaya waiziya video topera iziya ndo zvinhu zvandinge chiavoida because ndokwanisa kuita chinhu ichocho nhasi but next year ndinda kutonyara kuti chii chandaita waiziya that's why vakatasaona kuti last year handina kanoita video waiziya ndakaita one video bait publicity this year handisandaita video but ezvinezvo I'm working on professional videos and epa album neasiri epa album saka chingogara makagadzirira waiziya hazvisi zvemakwikwi but nyaya yekuti changoita kuti tisabuditse nguva dzedzi mavideo yangobuditswa masame theme unza boys chingomira pamuro yemaclarks waiziya takutorwa video yakupera waiziya zvinouraya basa saka at the end of the day ndotosarudzwa kuti hazvina ndiregedzi waiziya than kuita zvinhu zvanensa ndaredi takatarisa pane gora especially month yataino zoti pane kuita kuti munyazoona limelight pakuimba kwenyu mimi kusiti ngoma hatizivi kuti zvakamira sei gora noti chaman kuzi mazuva china asikodera kaya ya kusiti sports vamwe vanhu tarindaro rinoperera iko waiziya kuti upera chaiko waiziya I remember 2013 2012 waiziya akambotemawo city sports ka zvekuti kumaraini kwako kusingafamba waiziya nange vakadzi vamwe mafrats ka vasingaendodhanzwa imbonzi kowa zvakatemwa kwakatemwa waiziya saka ndo risk iri kusiri sports iyo waiziya but izvozvo sezvandataura kuti ininika chinoita kuti ndisapere kutonitaura wanzwisisa pavainditema ipapo vaifunga kuti vari kundipedza ivo vana nhingo vanambokudza yavo waiziya vaifunga kuti vari kundipedza but vaitondisimudzira waiziya kubva ipapo zvinhu zvangu zvakavaita sei waiziya sezvo ndiri munhu mutema ka waziva kuti paunenge uchiti ufunga kuti kundidzikitsira unenge uchita sei uchitowedzera lefu waiziya saka kusiti sports ningoti mafans angu yaimagadzirira waiziya ndichakupa performance yeti ndichanakirwa and ndinoziva kuti handimbokurasisai waiziya like always waiziya and kune vamwe tarindaro rinoperera chandibvunzanga ngoite nguva dzinoita kubhururuka kana muchinaki seki takanyatsorelaxa takagara zvakanaka takachila but due to time we have to cut this short but tisatapedza tongoti mukudzo mafans enyu mashoko ekupedzisira your last words ngokuti usati wakufa but vangodzora mashoko ekupedzisira panguva ino ndoda kutenda team yese inondisapota from day one waiziya hatizvirambe kuti kune vanhu vasingatidi because tikatoramba zvinhu izvozvo teichizvinyembera waiziya kune vamwe vanhu kuti akatoona chinhu ichochi chanotomaainisa dislike payoutube unoziva waiziya asati atombopedza anotombodislike ungoona kuti pavanhu SEH CALAZ vadislike waiziya iwewe ndovandi kutaura waiziya vanhu kana basa waiziya but une basa rekuti ndisimudzira because vanotasora ari kudislike zvaita sei waiziya mashoko angu ndekuti mafans angu ndokudai waiziya mahaters ndokudai zvokuti because ndimaita kuti ndipfume waiziya nebasina imimika dai ndikutambura emabhanditi ese achitoshaya totoshaya because munoziya imi mukasaita nharo ka mafans angu pafacebook anotoshaya zvekuswera achiita waiziya because vanenge vachitodawo nharo saka mukasaita nharo ka hazvinakidze and
album tiri kutenderedza ndikuziva kuti kune vamwe vanhu kwasitariwana we are doing our best mavideos tikuita ipaalbum about 6-7 then tichaita mamwe akudhara 6-7 futi zvekuti kupera kwegore hamuchanakirwa and I have 5 single tracks aiziya but dzichabuda kana vamwe vaimbawo tozotange toda kuimba tega aiziya vakangoimba chete munofonereka kuti Calaz tibudisai masongo aya aiziya anga part of the album but akamachengeta because kune vaya vechi vanodyira kwasviba iwo huru dzimwe dziya kuti dzamunoziva aiziya saka time mungonifona mungoti boss YALA takuda 5 tracks dziya dzakatovamirira aiziya ende imi mauya padheni pangu I think mafanira kubata aiziya I think you've overstayed tokutenda nongwe watipe kuti mbotaurawo SEH CALAZ, Bishop PALMER, Slimdoggz, and the whole works behind the scenes. Yeah man, this is just the part 1. Watch out for part 2 with Boss YALA again. One love. Uptown nikana kurokesheni, wantini ndakabata masai sai, mataka kachangwa saraka